Rino izuva ramakumi maviri namaviri rekuverengwa kweOmer, zvichireva vhiki 3 nezuva rimwe chete kubva zvatatanga kuverenga Omer. Amen. Toda kutaura pamusoro perudo, basa nekutya. Zvinhu zvatatu zvatoda kutaura pamusoro pazvo izvozvo, asi tichikurudzira rudo kuti runge ruri pamusoro, nekuti rudo ndiro runodhiraivha zvinhu zvose zvatinoita kana tichiitira Ishe wedu Jesu Kristu. Kana naMwari akatipa murayiro wekuti tinofanira kuva nerudo nehama dzedu, uyezve tinofanira kuva nerudo naye. Zvikanzi pakumushandira apa, tiise pfungwa dzedu nemwoyo wedu nomweya wedu nesimba redu. Naizvozvo tinofanirwa kunge tine rudo. Mukati meupenyu tinowanana nemadambudziko akawanda. Vazhinji venyu munozviti muri maKristu, uyezve ramunoti riya juti kana kuti basa ramunoitira Jesu Kristu nderekungoti muende kuchechi chete. Asi tinoona kuti pane basa rakakura ratinofanira kunge tichiita, nokuti takaita sevarwi, takaita samasoja anoshandirani Ishe wedu Jesu Kristu. Zvikanzi vanhu venyika vari more aggressive and persistent pabasa ravo rekuda kusvibisa nyika nokuinyonganisa, asi maKristu mazhinji anovandamo mumakwati avo sehamba, uye zvanofamba achinonokera. Upenyu huduku hamadiwa, tinofanirwa kunge tiri aggressive, tinofanirwa kunge tiri persistent panyaya dzekuunza umambo hwokudenga mukati menyika yedu napasi pano. Naizvozvo tinofanirwa kunge tine kutsungirira. Kutsungirira kwako ngakubve parudo. Usaregere kutya kuchikutadzisa kutsungirira, nokuti rudo runokunda kutya. Ngatirambe takatsungirira, tichita sei? Tiri aggressive. Munzwa kana imbwa ichinzi iri aggressive, inenge ichida kungoruma pese pese, ichida kungotandanisana nevanhu. Zvida tifanira tisikoro tiri kupfuura, zvida ibhasikoro, postman ari kuchovha bhasikoro rake, kana kuti nda ice cream vane chihodha chavo, zvidai motikari dziri kutopfuura, inenge ichingohukura chete. Ndizvo zvatinofanirwa kuita kana tiri maKristu. Chii chatinofanirwa kunge tinacho chingatimotivhete kuti tikwanise kuita izvozvo zvatikarayirwa naIshe wedu Jesu Kristu kuti tigoita? Chii chatingaite? Hande kune mapisarema 69 verse 9, tichitangira paverse 6, zvinonzi vaya vane tariro mamuri ngavarege kunyadziswa nokuda kwangu. Haiwa Ishe Jehovha wamasimba ose vanokutsvakai ngavarege kunyadziswa nokuda kwangu. Haiwa Mwari waIsraeri, nokuti ndinotsunga kusekwa hangu nokuda kwenyu, uye nyadzi dzafukidza chiso changu. Ndiri mutorwa kuhama dzangu nomwene kwevanakomana vamai vangu, nokuti kushingairira imba yenyu kwandipedza, uye kutuka kwavo vanokutukai kunowira pamusoro pangu. Amen. Muri kunzwa zvekutaura Dhavhidhi, mashoko iwawo anozobudawo pamusoro paIshe wedu Jesu Kristu paanenge achichenesa temberi, achidzinga vose vaitengesa mukati metemberi. Naizvozvo ngative nekutsungirira kune mwoyo wakadai wokushingirira mukutambudzika, tichiziva kuti matambudziko anouya anopfuura. Iwo matambudziko ngaave atoriwo chikonzero chokuti tinofanirwa kunge tichiita sei? Tichisungirira pakuendesa shoko iri nokuriparadzira kunyika. Usatye hamadiwa, hamutye kuita mabasa enyu kana muchitsvaga mari. Saka munotyirei kuita basa raMwari muchiitira Ishe wedu Jesu Kristu? Tsungai mwoyo, murangarire kuti pane zvikuru zvichauya mushure maizvozvo. Ndizvo zvatakatarira, ndizvo zvatinovavarira, ndicho chikonzero chose chokuti tive maKristu. Zvikanzi mushure mokunge achenura temberi, vadzidzi vake vakarangarira kuti kwakanyorwa kuchinzi kushingairira imba yenyu kuchandipedza. Amen. Amadiwa, tarirai kupera kana muchishingairira zvinhu zvaMwari. Tarirai kuti haiwa upenyu huno ndewedambe, ndehwenguva duku, asi chatinoita, chatinoshandira upenyu huri pamusoro. Uyezve Mwari havangamboita kuti tose tinopinda mudenga rakafanana, nyange zvazvo tichiziva kuti maparables anotaurwa naIshe wedu Jesu Kristu achidaro. Pane vamwe vakatsunga, pane vamwe vane zvavanowana kupfuura vamwe zvichienderana nekusanza kwedu. Zvikanzi vanhu vanopinda denga, asi vamwe vanopinda sezvakaita nepaburi retsono. Vane kumanikidzwa, vane kutambudzika, vamwe vanenge vachida kutorashwa kuti vasaponeswe. Isu ngatiende, ngatirarame, ngatizive kuti titone korona pamusoro yedu zvatinenge tichishingairira tichiri pasi pano. Tisamisire kudenga kuti haiwa Mwari anozotitonga ozotiitira nyasha.
ngatizive tiri pasi pano chatiri kushandira nechatiri kuda. Naizvozvo kutsungirira kwedu kunofanirwa kunge kune jambanja. Amen. Tati kutsungirira kwedu ngakuve kune rudo pasina kutya. Mazvinzwa izvo, tichiziva kuti tiri kuitirani, tiri kuitira Ishe wedu Jesu Kristu. Naizvozvo zvinhu zvose tinozviitira tichiitira umambo hwokudenga nezvakavimbiswa naIshe wedu. Kana tichizvishandira, ngatiregerei kungoitira jambanja patinenge tichishandira zvinhu zvemhuri, tiri pamusika tichinetsana namapurisa, tichinetsana nevanenge vatitsikira zvinhu zvedu, asi ngatitewo jambanja pakushandira Ishe wedu Jesu Kristu. Jambanja iri ndo yandiri kuti aggressive perseverance kana kuti persistence, yekuti nyangwe zvinhu zvakaipa zvichiuya, isi tinotozviona kunge zvakafanira kuti tirambe tiri mujambanja iroro, nekuti vaitsungirira kuti vahwine nyika, vaitsungirira nyangwe zvavo vaiziva kuti hatimbofa takasvika mukati menyika iyi, tinokwanisa kufa tichiri munzira, asi vakashingirira zvisinei. Munoziva kuti vaIsraeri pavakanga vabuda muIgipita vakaramba kupinda munyika yeKenani pokutanga, Mwari akavatongera makore 40 murenje. Havana kungoti dai tafa zvedu panapa nhasi, chingotiuraya isusu tipere, vana vedu vapinda. Vakatsungirira 40 years kusvikira vose vapera, vachifunga kuti Mwari achaita nepamwe zvichida, asi vamwe vaitoziva kuti Mwari zvaatonga haadzoke shure. Kana iye Mozisi aiedza, aiziva kuti hakuna kwandichanopinda, Mwari achaita kuti ndipararire murenje rino. Hama dzedu dzadiwa, ngatitsungirirei tine tariro yokuti tiri kuzviitira chii, uyezve kana tichiramba patinotumidzirwa, kana tichiramba kuita basa raMwari nokunyara vanhu, nokutya vanhu, zvinotipinza pakaipa. Inzwai, tinokwanisa kuzoita seivavo vakanga vari murenje vasina kuzopinda munyika yechipikirwa. Inzwai kuna Acts 5 verse 39 to 42 kuti inoti kudii. Tichiverenga inoti, asi kana kuchibva kuna Mwari hamungagone kukonesa vanhu ava, muchazoona kuti muri kurwa naMwari. Amen. Zvikanzi vaFarisi neveSanhedrini vaitaurirana pachavo, vakuru vavaprista vachinetsekana pamusoro paPita naJohn, vakanga vafamba vachiparidza. Makaenda pavhesi 40 zvinonzi kutaura kwake kwakavadzikamisa, vakadana vaApostoli kuti vapinde, vakaita kuti varohwe. Ipapo vakavarayira kuti varege kutaura muzita raJesu, uye vakavaregedza. Zvikanzi vaApostoli vakabva padare guru vachifara nokuda kwokuti vakanga vanzi vakafanira kutambudzwa nokunyadziswa nokuda kwezita iri. Amen. Zuva rimwe nerimwe havana kumborega kudzidzisa nokuparidza shoko rakanaka, vari mutemberi nomudzimba nedzimba, kuti Jesu ndiye Kristu. Amen. Vakaramba vachiparidza zita raJesu Kristu, iye watinoshandira. Muri kupanzwa? Zvikanzi kurobwa kwavo kwakatoita kuti vanyanye kutsunga, yakatova motivation, vachiti nyangwe naIshe wedu Jesu Kristu akatifira tose, waitambudzwa kudai, wainetswa kudai pataifamba naye. Isu takanga tisinganetswe, ndiye wavaiswera vachitukana naye, ndiye wavaida kubata nekuda kuuraya. Zvikanzi kana zvino, kana takungorobwa neshamhu chete, taenzaniswa naye. Muri kupaona apa? Naizvozvo madambudziko, shamhu dzatinororwa idzi, dzemadambudziko anopinda munzira dzedu kana tichitsungirira panyaya dzaMwari, ndidzo shamhu dziri pamusana paIshe wedu Jesu Kristu. Nyangwe zvedu zviri zviduku zvazvo, asi naye Ishe Kristu akatendeka anoziva kuti vanhu ava vakatsungairira vakatambudzika pamusoro pangu. Ngatiende pane mamwe magwaro okutisimbisa. Zvikanzi endai pana mabasa wakare, muchienda pana 16 verse 25 to 26. Zvikanzi Pauro naSirasi vakanga vakandirwa mutorongo, asi nyangwe vari mutorongo imomo havana kuneta, havana kutya, havana kubuda ziya vachiti zvino chagoita sei, hama dzedu tichazodziona sei, tichabuda muno here, kana kuti upenyu hwedu huchaperera muno. Zvikanzi panenge pakati pousiku, Pauro naSirasi vakanga vachinyengetera uye vachiimba nziyo kuna Mwari, uye vamwe vasungwa vakanga vakavateerera. Pakarepo pakava nokudengenyeka kwenyika kukuru zvokuti nheyo dzetorongo dzakazununguka, kamwe masuo etorongo akazaruka, uye ngetani dzavanhu vose dzakasununguka. Amen. Muri kupanzwa kapa? Zvikanzi vose vakanga vari mutorongo vakanga vane zvivi zvakasiyana siyana, mhosva dzakasiyana siyana,
Zvikanzi naivo vakasunungurwa nokuda kwokutenda kwaPauro naSirasi. Zvikanzi vakaona simba raMwari richiitika. Zvikanzi pakuimba kwavo vakanga vakateerera, napakunyengetera kwavo vakanga vakateerera, vachiti vana ava vabvepi? Vana ava havazi vemuno mutorongo. Isu zviga zvemuno mutorongo ndisi tinofanira kunge tichitaura. Asi vakanyaradzwa manzwi avo, vakanzwa manzwi aMwari. Naizvozvo ndinovimba kuti nyangwe kana vakazobuda mutorongo imomo, vakazobuda vava varume vatsva, asi zvakaitwa naPauro naSirasi, tarisai, vakaita nesimba raMwari, vakasunungurwa. Asi chikuru ndechekuti havana kuneta, havana kutya, havana kugwagwadza, vakaramba vachishumira Mwari mumwe cheteyo. Nemumatope mavakanga vanyudzwawo, vakaramba vachinyengetera nokuimba nziyo dzokumurumbidza. Ndizvo zvatinofanirwa kuita kana tiri panguva yekuedzwa, panguva yekutambudzikira kana kuti kutambudzwa nenyaya yeumambo hwokudenga. Jakobho wokutanga vhesi 2-4 anotsinira izvo achiti, hama dzangu, muti mufaro chaiwo pose pamunosangana nemiedzo mizhinji yemhando dzose, nokuti munoziva kuti kuedzwa kwokutenda kwenyu kunobereka kutsungirira. Kutsungirira kunofanira kupedza basa rako, kuitira kuti imi kunofanirwa kupedza basa rako, kuitira kuti imi mukure uye muve vakakwana, musingashayiwe chinhu. Amen. Inzwai izvo hama dzadiwa. Zvikanzi kana tisingaedzwe, kutsungirira kwedu kunoita kushomani. Asi kana tichiona matambudziko, tine chikonzero chekuti tirambe tichivangarara. Tine tariro yokukunda, tine tariro yekupfuura zvibinga mpinyi zvinenge zvichitinetsa panguva iyoyo. Naizvozvo zvibinga mpinyi zviduku kupfuura chatakatarira chiri pamberi. Zvinongouyawo zvazvo, hazvina basa. Zvinongouyawo nyangwe muupenyu hwedu, nyangwe tisiri kuitira basa raMwari. Tichangogara tine zvibinga mpinyi, zvinhu zvinotidzosera shure. Asi kuramba takavangarara tine tariro, ndizvo zvatinofanirwa kuita. VaRoma 5 vhesi 1-6 inoti chiiko? Zvikanzi naizvozvo zvatinoruramisirwa nokutenda, tino rugare naMwari kubudikidza naIshe wedu Jesu Kristu. Hama dzadiwa, tinotsvaga rugare naMwari. Takada kutsvaga rugare nevanhu hatingazvikwanisi. Tinokwanisa kupa rudo kuvanhu. Muri kupanzwa? Hakuna rudo runopfuura kuzivisa mumwe nezvaIshe wedu Jesu Kristu. Hakuna rudo runopfuura kurayira kana kutsiura vari kuita zvakaipa. Ndirwo rudo rworuponeso, rwokuti vanhu vagamutyire. Naizvozvo ndosaka takaitwa varauri vevanhu. Zvikanzi pavhesi 2, watakawana naye mapindiro nokutenda munyasha idzi dzatakamira madziri zvino, uye tinofara mutariro yokubwinya kwaMwari. Amen. Takapuwa nyasha, tikava netariro, tinokutenda yamunoti faith ya, ndo kutenda kwedu kukutsungirira tichishandira Ishe wedu Jesu Kristu. Zvikanzi dzitori nyasha dzatakapuwa idzodzo kuti tinge tichishanda. Hakusi kungoti tinongopinda chete munyasha idzi nokugara kuti zete, kwete. Zvikanzi kune kushumira kushandira Ishe wedu Jesu Kristu. Uye tinofara mutariro yokubwinya kwaMwari. Kwete izvozvo bedza, asi tinofarawo namatambudziko edu. Amen. Nokuti tinoziva kuti kutambudzika kunouyisa kutsungirira. Kutsungirira kunouyisa unhu. Amen. Tikutaura nyaya yeunhu mavhiki ano, mavhiki okuverengwa kweOmer. Zvikanzi uye unhu hunouyisa tariro, uye tariro hainyadzisi, nokuti Mwari akadurura rudo rwake mumwoyo yedu kubudikidza nemweya mutsvene uyo waakatipa. Amen. Ngatigumire ipapo. Kutsungirira pazvinhu zvaIshe wedu Jesu Kristu. Tiri pabasa. Kana muchida kuzvitora nenzira iyi, toti tiri pahondo. Mumwe nezvombo zvake zvaanazvo, nekamafuraji akapfeka, topinda musango. Sango rine zvikara, sango rine nyoka, sango rine madynamites, rine zvimbambaira. Tinokwanisa kukuvara, asi chinangwa chatinacho ndo chikuru. Tisingazviitire isu bedzi, asi neavo vanozoponeswa mushure medu. Nokuti ndo zvatakaitirwawo naIshe wedu Jesu Kristu, kuti zvigonzi munoona panguva chaiyo yakafanira. Patanga tisina simba, Kristu akafira vasingade Mwari. Naizvozvo ngatifewo zvishoma tichifira vamwe. Tichawana kupiko motivation
yekuti tirambe tichitsungirira. Zvikanzi zvakashata sitere kuti tinge tichitarisa zvinhu zvinobatika, asi zviripo zvinobatika, sokuti kufamba takapfeka korona yedu tichiri pasi pano, nokutarira kune iyo yatinozopuwa kana tichinge takunda. Zvinhu zvinobatika ndiwo mabasa atinenge tichiita, tichiti patinenge takunda pose tichiti aiwa battle yakati takahwina pakati, takahwina sei, tichidzidza kubva mune zvatinenge tichiita izvozvo. Zvinhu zvinobatika ndo zvinopupura zvichiti pabattle yakati takaruza. Ko zvino tingaite sei kuti tikunde? Maona, nokuti tinoziva kuti tichaita mamwe mabattles akadaro, tichaita tumwe tuhondo utu, tumwe tutsiva utu, tumwe tujambanja utu, twakangodaro twatinenge tichisangana nazvo patinenge tichishandira Ishe wedu Jesu Kristu. Tunhu tunobatika twatinoona, asi ngatiregedzei kuita carried away netunhu tunobatika. Ngatitarire kukorona iri kumusoro. Tinotarira kuenda kudenga. Yatimbonzwa kuti vaKorosi 3:2 inoti kudini? Inoti isai pfungwa dzenyu pazvinhu zviri kumusoro, kwete zvinhu zviri panyika. Amen. Hongu zvinhu zviri panyika ndo zvatinodhila nazvo, ndizvo zvatinosangana nazvo nekupesana nazvo misi yose. Zvikanzi asi pfungwa dzedu ngadzigare dzakarejesta kuti tikuda kuenda kumusoro, tichisa pfungwa dzedu pazvinhu zviri musoro. Tumwe twese utu twatiri kuona panyika, haiwa tumadhaka twebasa, hazvinei kuti twakanaka, hazvinei kuti twakaipa, tumadhaka. Asi zviri kumusoro izvi ndo zvatinotaririra, uyezve tinotarisira. Tiri panyika pano tinotarisira rugare nerusununguko. Zvinonzi tine rusununguko muna Ishe wedu Jesu Kristu, zvinenge zvichireve chiko. Zvimwe zvinhu zvinonetsa vanhu vapasi pano hazvitinetse izvo. Ishe wedu Jesu Kristu akatitaurira kuti tisafunganya pamusoro pekuti tichadyei, tichagara pai, tichapfekei. Zvikanzi Mwari anoitira shiri dzekudenga izvozvo, asi hadziseyande. Zvikanzi angatadze kukuitirai here imimi munomushandira? Zvikanzi zviri izvo zvinokwanisa kutibvisa pana Mwari, nekuti Satani anozviziva kuti tinoda kushandira Mwari. Naizvozvo takaisa pfungwa dzedu pazviri, Satani anoisa zvibinga mpinyi zvekuti tinopedzisira taramba kana Mwari wacho. Naishe wedu Jesu Kristu tinomuramba. Vanhu vazhinji vamunoona vari kuromba navari kuita zvose zvinonyangadza munyika, zvine ropa mukati, hakuzi kuti vakangotanga vakadaro. Satani akanga akavataimira, akaisa mumbure wake, akachera hunza dzake, akaziva kuti vachapfuura apa chete. Zvavari kutsvaga zvinhu zvepanyika panapa, apa ndo pandinovabatira, vachawira imomo, vachabatwa nemumbure. Rugare runoti idawo kwako sezvaunozvida iwe. Kungofamba tichiita zvakanaka zvinoreva kuti taane rugare. Kungofamba takarurama zvinoreva kuti taane rugare. Hatisisina daka nemunhu, hatisina mhosva nemunhu. Kana tikashayawo mhosva nemunhu, totiraya kuita zvakanaka zvinodikanwa naMwari. Mabasa ake anotipa. Ndo pandinoti kungonogara mukereke dzimwe nguva, hakuzi kuti kwakashata, asi pane dzimwe nguva patinofanira kushandira zvishoma zvinhu zvepamusoro. Chikuru chingatimotivhete, chingatisimbaradze pakuti tirambe tichishandira Ishe wedu Jesu Kristu, ndizvo zvatatanga kutaura pamusoro pazvo, kuti rudo runodikanwa. Iro rudo pacharo runofanira kunge runotimotivheta chete. Munoziva, kana ukatenda kuna Ishe wedu Jesu Kristu, anokwanisa kuisa rudo mauri. Sekuda kwaunoita musikana kana mukomana watanga kumuona, watanga kutaura naye, wabatwa nemagetsi erudo enyama apasi pano, ndo zvinoita rudo runokwanisa kuisa Mwari wedu mamuri kuti uite basa rake. Unokwanisa kumuda zvakanyanyisa, ugokwanisa kudawo vanhu zvakanyanyisa. Rudo rwemweya, kuti rudo rwenyama rwapasi pano rwokuchivana kwete. Mwari anokwanisa kutipa rudo rwakadaro. Imunenge muchifunga kuti zvino tichazvikwanisa sei? Tingade nhingi naningi zvokwadi. Nyika iyi inotivenga uye izere navanhu vakaipa. Naizvozvo munotoivengawo nayemi. Kusanduka ikoko kupinda parudo kunotinetsei. Uye zvevamwe venyu munongoda chete vanoita sei? Vanokudai. Asi hapana chinhu chinopunda rudo kana tichida vasingatide isusu.
tichitsungirira pakuva varauri vevanhu, tichivavisa kuna Ishe. Nyange zvedu vanga vativenga, asi kuzovasiya vava pana Mwari, hakuna zvinopfuura izvozvo. Uyezve hakuna satisfaction inopfuura ipapo, nyange tisingazviitire isu, asi tichiitira Mwari, nekuti ndo basa racho. Mabasa mazhinji hatingozviitira isusu, tinotoshanda tichitoshandirawo vamwe vanhu. Zvina muchitoro chaimo muchitengesa, unenge uchitotengeserawo kune vanhu vamwe vanhu, unenge usingazvitengesere iwewe. Ndo zvakaita basa rese. Tinoziva kuti mugove wedu uchauya. Pane nzwi rinonzi resilience rinotoda kutaura pamusoro paro. Iro ndo rangofananawo nepersistence. Zvikanzi asi resilience kuramba, kurwisa, munoziva, kurwisa matambudziko. Zvichireva kuti hauatize, unofanirwa kuita chi? Kunotarisana nawo. Hauanzvenge kuti unodhumana nawo face to face. Nyange zviri kuti matambudziko edu akakura, zvikanzi tinofanirwa kusandurwa namatambudziko edu, nekuti kuoma kwazvinenge zvichiita ikoko kunotipa pfungwa tsva, kunotipa maitiro matsva, kunotipawo zivo nouchenjeri hutsva. Naizvozvo hatingatye, hatingatye. Imi munozviti machallenges anti zvakada kufanana. Hatingatye, tinoramba takatarisana nematambudziko atinenge tichiona. Tinofanira kunge tine tariro yekukunda nebudiriro, takatarisa zvinhu zviya zviri kumusoro kupfuura zvinhu zviri pedyo. Zvikanzi zvinhu zviri pedyo zvinopfuura izvo. Tubinga mpinyu tungangotitadzisa, asi zvinopfuura, zvinosanduka zvakare. Nekuti matambudziko atinoona pekutanga haziwa tinongoramba tichiona nguva dzose. Pane pamwe patinenge taakunda, kana ari Satani achitumira matambudziko iwawo, anotovandudza matambudziko acho, totoona mamwe matambudziko ane dzimwe staera, ane kumwe kunetsa kutsva kwatinofanirwa kukunda. Iye Mwari wakanaka, akatipa simba rokuti tikunde zvose. Haangatiedze nenzira yatinozoti takundikana. Zvichida pane chinhu chinonzi unyope pakutsungirira pabasa raMwari. Ndizvo zvinoitwa navanhu vanokumidza vatiza zvavanenge vakatarisa. Hande pana 2 Korinde 4 verse 18. 2 vaKorinde 4 verse 18. Rino izuva re22. Zvikanzi tiri pfuma iri mumudziyo yevhu. Asi takatarisa paverse 18 zvinonzi, naizvozvo hatiore mwoyo kunyange zvazvo kunze tichiparara, asi mukati tiri kuvandudzwa zuva nezuva, nokuti chiedza chedu nokutambudzika kwedu kwechinguva chiduku zviri kutiitira kubwinya kusingaperi. Amen. Naizvozvo munokubwinyawo imimi. Hakuzi kwaIshe wedu Jesu Kristu chete, nokwamwari chete, asi zvinonzi kubwinya kwavo kunotobuda patiri. Tinowo kubwinya kana tichitsungirira mumatambudziko edu, kana tiramba tichishandira Mwari, zvisinei kuti matambudziko iwawo akamira sei. Zvikanzi zviri kutiitira kubwinya kusingaperi, kukuru kupfuura zvose. Naizvozvo hatitarisi zvinoonekwa, asi zvisingaonekwi, nokuti zvinoonekwa zvinopfuura, asi zvisingaonekwi zvinogara nokusingaperi. Amen. VaFilipi 3 verse 18 to 4 inotaurawo pamusoro pekusavimba nenyama. Zvikanzi tichisingirira kusvikira kumagumo. Zvikanzi wakavimba nenyama, nyama inokwanisa kupera kana mangwana. Nyange wakapuhwa zvinhu zvose zvepanyika, zvikanzi upenyu hwako hunokwanisa kupera a day after, zvinokubatsirei? Naizvozvo tinoziva kuti nyama inoparara. Ngatigare tichiziva kuti nyama inoparara, tinofa nenguva isipi, nokuti Mwari ndiye mutari wenguva dzedu dzokufa. Uye zvepanyika tina madambudziko mazhinji. Ngatisungirire pazvinhu zvisingaonekwe kusvikira kumagumo. Verse 12 ichitaura kuti kwete kuti ndatowana zvose izvi kare, kana kuti ndatokwana pakururama, asi ndinoshingaira kuti ndichibate icho chandakabatirwa naKristu Jesu. Hama dzangu, handisi kuti ndatochibata, asi ndinoita chinhu chimwe, ndinokanganwa zviri shure ndichivavarira zviri mberi. Ndinoshingairira kuchinangwa chokupedzisira, kuti ndiwane mubayiro wandakadanirwa naMwari kudenga muna Kristu Jesu. Amen. Zvikanzi musangoramba muchirangarira matambudziko enyu. Kana apfuura, farai mufarisise. Mamwe achauya pamberi apo achapfuura zvakare. Zvino kana maakutarisa muchirangarira shamhu dzenyu dzamakarohwa dziyadzi, muchazotarisa sei shamhu dziri pamberi apo?
tinoda kuenda mberi, hatitarise zviri shure. Zvatasiya tatosiya, kana dzanga dziri nhamo tatosiya, kana pane zvimwe zvinhu zvatanga takabatira paupenyu hwapasi pano tatosiya. Hatingazoregreta kana kuchema pamusoro pazvo tichiti takazvisiyirei. Tinoramba tichienda kumberi. Mwari ndiye achapa, anotipa kupfuura izvo zvatinenge tarashikirwa nazvo. Kana tichirashikirwa nazvo zvisingadzoke, zvinoreva kuti hazvina kukosha muupenyu hwedu. Muri kupanzwa? Tinofanirwa kushingairira nechinangwa chokupedzesa iro basa ratinenge tapiwa. Tikunde tinzi tiri vakundu. Ndipo pana vaFilipi 3 verse 13 to 14. Tinofanirwa kuva nerudo. Rudo kuna Mwari nerudo kuvanhu. Rudo runotaurwa naIshe wedu Jesu Kristu somurawo. Zvikanzi tinokupai murawo werudo hantu. Zvikanzi murawo wakagara uripo, hauna kumbobva murawo werudo. Kana iyo mirawu yedu yose yatinayo inotevedza rudo. Pamunoona pango nemirawu pasina rudo, zvatopesana nekuda kwomwari. Takuzviitira zvenyika. Nokuti izvo zvinoti ida Mwari wako, ndizvo zvinotiwo idawo kwako. Zvikanzi idawo kwako sei? Sezvaunozvida iwe. Zvinhu zvose zvakanakira, zvakanaka zvaunenge uchida kuzviitira, zviitirewo kwako. Ndirwo rudo chairo. Kana kuti zvaunenge uchida kuti vamwe vakuitire, itirawo ivo. Ndimi munoti kandiro kanoenda kunobva kamwe. Handizvo here? Ishe wedu Jesu Kristu akadida Mwari wako nesimba. Simba ndiro kuita sei? Rokushandisa nemwoyo wako wese, nemweya, zvikanzi nepfungwa. Murudo mune pfungwa, mune uchenjeri. Muri kuzvinzwa? Murudo mune mweya, ndiro shoko ratakapuwa rino mweya. Ndati shoko ibwiro, munombondizwa chitaura. Ndikati munokwanisa kubuda zvakaora kana shoko rakabatwa nevanhu vasino mweya, vasingadururirwe zivo nohungwaru naMwari. Zvikanzi tinobata nesimba, ndo ratinaro rokuvangarara nokutsungirira. Zvikanzi nomwoyo, mwoyo ndowechi? Ndowerudo. Ndo zvinotaura Ishe wedu. Zvikanzi ndo panobva chi? Mirawo miviri, kuda Mwari nokuda vanhu. Pane zvinhu zviviri tinofanirwa, pane zvinhu zviviri izvi tinofanirwa kushandira chi? Mwari. Hatiite se? Hatishandira vanhu, ipapo munofanirwa kupagadzirisa. Hatishandire vanhu, tinoshandira chi? Mwari. Vanhu tinongovada chete. Ende hapana rudo runopfuura kuvaunza kuna Ishe wedu Jesu Kristu. Muri kuvanzwa? Vanhu tinongovada chete, hativashandire. Watinoshandira ndiMwari. Tinoshandira munhu mumwe chete, tinoshandira Mwari mumwe chete. Munokwanisa kuti tinoshandira Ishe wedu Jesu Kristu nekuti Mwari naIshe wedu vamwe chete. Tinoshandira mweya mutsvene nokuti Ishe mweya mutsvene naMwari naIshe Jesu vamwe chete. Munenge musina kukanganisa, asi hamushandire vanhu. Ndosaka takanzi tiri varauri vevanhu. Munoziva chi? Ipapo ndobva munozoti paya pane kuchinja kwemutemo, kana pane chi? Kana pane muprista mutsva. Kuraura vanhu handi kushandira vanhu, asi uprista hwakare hwakanga hune kushandira vanhu nokushandira Mwari. Muri kupanzwa kavo? Hwakanga hune kushandira mativi ose aya maviri. Kunzi muri varauri vevanhu, tinoshandirani? Tinoshandira Mwari oga. Jesu wakatoshandira kare vanhu ivavo, akavayananisa naMwari kuburikidza nechi? Nenyama yake neropa rake. Isu hatifanirwe kuita sei? Kufunga kuti tichayananisa. Hongu tinoyananisa pakuvaunza kuna Mwari. Hatizoyananisa neropa redu nenyama yedu, asi vakatoyananiswa kare naMwari. Ivo vanofanirwa kugamuchira ruyananiso irworwo. Muri kupanzwa kapa hama wadiwa? Hamuzi vashandiri vevanhu, muri vashandiri veMwari. Yatite tichipedza tingoti kavara.
pamusoro pekutya. Ishe wedu Jesu Kristu anoti chiiko pamusoro pekutya? Mateo 10 verse 26 kusvika pana 33 inoti, naizvozvo musavatya. Hapana chakavanzika chisingazobudiswi pachena, kana chakavigwa chisingazozivikanwi. Zvandinokuudzai murima muzvitaure muchiedza, zvinozevezerwa munzeve dzenyu muzviparidze muri pamusoro pedzimba. Musatya ava vanouraya muviri, asi vasingagone kuuraya mweya. Asi ityai uyo anogona kuparadza zvose muviri nomweya mugehena. Kushiri duku mbiri hadzitengeswe nesendi here? Kunyange zvakadaro hapana imwe chete yadzo inowira pasi kunze kwokunge Baba venyu vazvibvumira. Amen. Uye kunyange nebvudzi riri mumusoro yenyu rakaverengwa. Naizvozvo musatya, nokuti munokosha kupfuura shiri duku zhinji. Amen. Zviri kunzi chiiko apa? Zviri kunzi isu tinofanirwa, ndinoda kuisa inzwi rechirungu rinoti acknowledge, asi yatishandisire kuti kutenda. Tinofanirwa kutenda kuti Ishe wedu Jesu Kristu mukuru kupfuura zvinhu zvose, mukuru kupfuura mhuka nezvikara, mukuru kupfuura varume vese vakambozvarwa, vapenyu nevachavapo. Naizvozvo hapana watinofanirwa kutya kana kunyara. Muri kupanzwa? Kana tichitoti tiri kushandira Ishe wedu Jesu Kristu, zvinonzi navakuru venyu, kana munhu wafunga kudya imbwa unoita sei? Unodya riri gono handi? Zvireva kuti unofanira kutoita nechi? Nesimba rako rose, usina kunyara. Pamashoko ataverenga pana Mateo 10 pabuda manzwi akanaka chaizvo nayo. Zvikanzi hapana chakavigwa chisingazozivikanwa. Zvose zvamunonzwa, zvamunodzidziswa, zvamunoparidzirwa, zvamunoverenga, zvamunoudzwa, zvamunoudzwa nemweya mutsvene, zvikanzi zviparidzei. Handi zvenyu, makafanira kuzviita sei? Kuzviparidzira kuvanhu. Zvikanzi nyangwe nemweya mutsvene wakazevezera munzeve dzenyu, taurai makamira pamusoro pedzimba. Zvikanzi musatya ava vanouraya muviri, asi vasingagone kuuraya mweya. Zvikanzi pane mumwe chete anogona kuparadza zvose muviri nomweya mugehena. Amen. Ndoda kukubvunzai ipapo, Satani anokwanisa kuparadza muviri here nomweya? Gehena rakaitirwa Satani nengerosi dzake navasingatende. Ndiri kubvunzawo kuti Satani anokwanisa kuparadza muviri nomweya here mugehena? Saka munomutyirei? Verse 29 zvikanzi shiri duku mbiri hadzitengeswe nesendi here? Kunyange zvakadaro hapana imwe chete yadzo inowira pasi kunze kwokunge Baba venyu vazvibvumira. Amen. Zvikanzi musatye kuti muchatambudzika, musatye kuti muchaurawa, musatye kuti mucharobwa. Zvikanzi izvo zvinenge zvatobvumirwa nani? naIshe wedu Jesu Kristu. Zvikanzi nyangwe navamwe vanogara mukati medzimba dzavo vasingabude kunze uku vanongofa zvimwe chetezvo. Vanongoerekana vapindirwa namabhinya kana navaurai nemhonde vourawa. Zvikanzi zvose zvinoitika kumunhu, especially kune imi munotenda, munoshumira Mwari Baba variko kumusoro, zvinoitika nokuda kwavo. Zvikanzi bvudzi riri mumusoro menyu rakaverengwa. Munokosha kupfuura shiri duku. Chinzwai zvaanozotaura pavhesi 32. Zvikanzi ani nani anondipupura pamberi pavanhu. Amen. Ndo juti yedu iyi, basa redu ratakapuwa naIshe wedu Jesu Kristu, kuti timupupure pamberi pavanhu tisinganyare, tisingatyi. Zvikanzi neniwo ndichamupupura pamberi paBaba vangu vari kudenga. Naizvozvo paunobuda kuchinoita basa rako, zvina kuti uri kutaurira vekubasa, uri kutaurira vekuchikoro, uri kutaurira vemunzira, uri kutaurira vemubhazi, ita usingatye. Hapana chinotyisa pakuda Mwari, nokuti dai muchiziva zvinodikanwa nevanhu venyika, zvinonyangadza, zvinosemesa. Zvatinoda zvakanakisisa kupfuura zvinhu zvose. Asi ani nani anondiramba pamberi pavanhu, neni ndichamurambawo pamberi paBaba vangu vari kudenga. Amen. Zvikanzi musafunge kuti ndakauya kuzounza rugare pano panyika. Handina kuuya kuzoisa rugare, asi munondo. Ndokutaura kwaIshe wedu Jesu Kristu. Pavhesi 34 zvikanzi ndakauya kuti mwanakomana apesane nababa vake, mwanasikana apesane namai vake, muroora apesane navamwene vake, vavengi vomunhu vachava hama dzake dzomumba. Ani nani anoda baba vake kana mai vake kupfuura ini haana kukodzera kuva wangu, uye ani nani anoda mwanakomana kana mwanasikana wake kupfuura ini haana kukodzera kuva wangu, uye uyo asingatakure muchinjikwa wake akanditevera haana kukodzera kuva wangu.
Ani nani anowana upenyu hwake acharasikirwa nawo, asi uyo acharasikirwa noupenyu hwake nokuda kwangu achahuwana. Amen. Yatimbogumira ipapo. Proverbs 29 verse 25 inotaura kuti kudini pamusoro pekutya. Inotaura ichiti kutya munhu kuchava musungo, asi ani nani anovimba naJehovha achagara akachengetedzeka. Muri kupanzwa kapo. Ndichiturikirawo Isaiah 41 verse 10 inoti, usatye nokuti ndinewe, usanyangadzwe, usavhundutswe, nekuti ndini Mwari wako, ndichakusimbaradza, ndichakubatsira, ndichakusimudzira nokururama kwangu. Ndiregerei ndaita ndichichita sei? Ndichindapureta Isaiah 41 verse 10. Zvikanzi Mwari anotibatsira, Mwari anotisimbaradza, Mwari anotisimudzira, Mwari anotiita kuti tiite sei? Tikunde. Ndo zvinotaurwa naIsaiah 41:10. Naizvozvo hatingatye munhu. Makada kuendawo pana 1 Johani 4 verse 13 inotaura pamusoro pekusatya. Nyangwe takanopedza zvedu tichindosvika pa 21 ichipupura ichiti, inotaura kuti tinoziva kuti tinogara maari uye iye matiri, nokuti akatipa zvomweya wake. Uye takaona uye takapupura kuti Baba vakatuma mwanakomana wavo kuti ave muponesi wenyika. Kana munhu akapupura kuti Jesu ndiye mwanakomana waMwari, Mwari anogara maari uye iye muna Mwari. Nokudaro tinoziva uye tinovimba norudo rwaMwari kwatiri. Mwari rudo. Ani nani anogara murudo anogara muna Mwari uye Mwari maari. Naizvozvo rudo runokwaniswa pakati pedu kuitira kuti tigova nokuvimba pazuva rokutongwa. Nokuti munyika ino takafanana naye. Murudo hamuna kutya, asi rudo rwakakwana runodzinga kutya. Amen. Rudo runodzinga chii? Runodzinga kutya. Hatingatye isu, nokuti kutya kune chokuita nokurangwa. Munhu anotya haana kukwaniswa murudo. Amen. Zvikanzi mungati mune rudo imi muchitya kushandira Ishe wedu Jesu Kristu, muchazowana rudo irworwo kana mane freedom yokuita zvose zvamunoda kuitira mwanakomana waMwari. Verse 19 inoti, tinomuda nokuti iye akatanga kutida. Kana munhu achiti ndinoda Mwari asingadi hama yake, murevi wenhema, nokuti ani nani asingadi hama yake yaakaona haagoni kuda Mwari waasina kumboona. Uye akatipa murayiro uyu, ani nani anoda Mwari anofanirawo kuda hama yake. Amen. Zvinhu izvi zvinoita kunge zvinopindana zvichipesana, asi zviri straight forward. Zvikanzi mumwe nomumwe 1 John 5 anotenda kuti Jesu ndiye Kristu akaberekwa naMwari, uye mumwe nomumwe anoda baba anodawo mwana wavo. Izvi ndizvo zvatinoziva nazvo kuti tinoda vana vaMwari kana tichida Mwari uye tichita mirayiro yake. Uku ndiko kuda Mwari, kuteerera mirayiro yake, uye mirayiro yake hairemi, nokuti vose vakaberekwa naMwari vanokunda nyika. Uku ndiko kukunda kwakakunda nyika, iko kutenda kwedu. Amen. Naizvozvo takatokunda nyika kare. Muri kuzvinzwira? Hatifanirwe kutsvaga kukunda, nekuti zvinonzi nyika yakatokundwa kare. Isu kana tiri vana vaMwari takatokunda nyika kare. Munotyirei zvino? Ndianiko anokunda nyika? Ndiye chete anotenda kuti Jesu ndiye mwanakomana waMwari, uye ndiye akauya nemvura neropa. Jesu Kristu haana kuuya nemvura bedzi, asi nemvura neropa. Uye mweya ndiye anopupura kuti mweya ndiye chokwadi, nokuti kune zvitatu zvinopupura zvinoti mweya, muviri neropa, uye zvitatu izvi zvinotenderana. Amen. Ngatigumirei zvedu pana verse 5. Mozoverenga omega Isaiah 42 verse 5 to 8 inotaura pamusoro pejuti. Toenda pairi here? Inotaura pamusoro pemuranda weJehovha ichiti, zvanzi naMwari Jehovha, iye akasika denga rose, akaritatamura, iye akatambanudza nyika nezvinobvamo, iye anopa vanhu varimo kufema navanofambapo mweya wavo. Ini Jehovha ndakudana nokururama, ndichabata ruoko rwako, ndichakuchengeta, ndikuite sungano yavanhu uye chiedza chamarudzi. Usvinudze meso asingaone, ubudise vasungwa patorongo navagere murima paimba yokusungwa. Ndini Jehovha, ndiro zita rangu. Kukudzwa kwangu handingakupi mumwe, kana kurumbidzwa kwangu kumifananidzo yakavezwa. Tarirai zvinhu zvakare zvaitika, ndinoparidza zvinhu zvitsva, ndinokuudza izvozvo zvisati zvabukira. Amen. Zvirikutaurwa apa nyangwe zvazvo zvaitaurwa kuna Ishe wedu Jesu Kristu napamusoro pake, asi tinoziva kuti Ishe ari matiri, nesu tiri maari, naMwari ari matiri, nomweya mutsvene uri matiri. Naizvozvo Ishe Mwari wedu anokwanisa kurakidza kubwinya kwake patiri, achitikwanisa kuti tiite mabasa aya tisino kutya, somabasa aiitwa naIshe wedu Jesu Kristu. Naiye Ishe wakasiya atiyambira, akatiudza kuti tichakwanisa kuita zvinhu zvikuru kupfuura izvi.
Naizvozvo ngatiite neshungu nesimba, tisingatye, tichiziva kuti Mwari wedu ane Yesu. Ngatichipedzisai nevaRoma 5 verse 6 to 11. Hama dzangu, tinofanirwa kuitira vamwe vanhu nokufira vamwe vanhu paduku apa, nokuti ndiro nzira yavasande naIshe wedu Jesu Kristu akatitangira. Naizvozvo tinofanirwa kuvafawo zvishoma tichivafira sokufa kwaIshe wedu Jesu Kristu, navasande vachitifira isu. VaRoma 5 verse 6 to 11 inoti, munoona panguva chaiyo yakafanira patakanga tisina simba, Kristu akafira vasingade Mwari. Hazviwanzoitika kuti munhu afire akarurama, kunyange zvazvo munhu angaedza kufira munhu akanaka, asi Mwari anoratidza rudo rwake kwatiri pakuti tichiri vatadzi Kristu akatifira. Amen. Zvino sezvo takaruramisirwa neropa rake, tichaponeswa zvikuru sei naye kubva pakutsamwa kwaMwari. Nokuti kana patakanga tiri vavengi vaMwari, takayananiswa naye kubudikidza norufu rwomwanakomana wake, tichaponeswa zvikuru sei kubudikidza norufu rwomwanakomana wake. Tichaponeswa zvikuru sei kubudikidza noupenyu hwake kana tayananiswa. Nokuti hazvizobedzi, asi kuti tinofarawo muna Mwari nokuna Ishe wedu Jesu Kristu watakapiwa zvino naye kuyananiswa uku. Amen. Hama, tinofanirwa kufirawo vamwe. Iroro basa ratinenge tichitoita iroro, tinenge tichifa zvishoma. Kana takafirwawo navafundisi namadzibaba namadzimai edu navamwe vose vakatitangira vakaisa shoko iri kwatiri, isu yatifirewo vatsva vari kudikanwa naIshe wedu Jesu Kristu. Sezvo munoziva kuti chinhu chitsva chine mutengo wakakosha. Naizvozvo munhu mutsva waunounza kuna Mwari une zvizhinji zvaunenge waitira Mwari. Unenge zvikanzi nyeredzi yako inenge ichipenyesesa kupfuura isu tinenge tadzora. Vanenge vakaita sei? Vakakoromoka. Endai muchitsvaga vatsva, muchidzorana pachenyu. Iri basa ratakapuwa naIshe wedu Jesu Kristu, ratinofanirwa kuenderera mberi naro. Ngatiregerei kusiya mutsenzekete uyu. Rino rakanga riri zuva remakumi maviri rokuverengwa kweOmer. Namashoko ewawo ndinoti chisarai.